paka. Ndapindira muri yeZimbabwe. Ichi chandoda kutaura ichi chiri mukati mwenzvimbo yatinoshevedza nezita rayo mukoma kepi. Nzvimbo yandiri kutaura iyi inzvimbo iri kushedzera kuti kwaGutu. Nyaya yekwaGutu yandiri kutaura muri yeZimbabwe ndiye kuti izvo ndakambotaura nyaya yekuti pane mombe dzakabiwa. Mombe dzabiwa, vanhu vakaba mombe dzo vachibvaisa nyama mumotokari. Vaisa nyama mumotokari, vakufamba nemotokari vakaisa masaga mumota. Ndobvaita sei? Ndobva mota yafa kudaro ndokutora masaga aya ndokumadzonzera musango. Vadonzera musango pamota pakasara pasina munhu. Vanhu pavakaona nyama iyi vachibvaona motokari padhuze ndokukomba ndokugara ipapo. Asi vanhu vakaita uchenjeri nokuti chinogona kubatanidza zvakawanda pamusoro pemutemo mukati menyika inoi mapurisa. Ndokubva enda kunoudza mapurisa. Mapurisa toda kuti ambush dzawo. Asi zvakazoitika ndezvekuti vanhu ava vakazouya neimwe motokari vachida kudonza imwe motokari. Pavakori kuenda kudonza motokari iyi ndobva vabatwa nemapurisa ndokuisa nyama dzavo. So vanhu vaya vakazobatwa nemapurisa. Vari mumaoko emapurisa. Vari mumaoko emapurisa. Mapurisa vachita tsvakurudzo. Vanhu ava vakabatwa motikari yavanga vashandisa pakutora kanyama yemombe yavanga vaba ichibva yafa vakazouya neimwe motikari. Vanhu vemunharaunda here kana kuti vanga vabva kune dzimwe nzvimbo? Vanga tobva kune dzimwe nzvimbo. So kuti vazosvika munzvimbo kuti vazoziva kuti pane matanga aya vakomana vanenge vakuita basa. Tinovaziva vakomana vemakepesi vanenge kugara vachigadzira matrausi kuti akasimba here vakuita basa. Tichazwa kuti pavakaenda kukoti zvakazofamba sei. Vanga vari ani akambenga akavatungamirira kuti nzvimbo iri danga iri rinovhurwa ndiani. Nokuti hakuna munhu anobva kugokwe akananga kubhinga kunoba mombe pasina ari kuziva ikoko. Variko vanotungamirira. Asi vakomana ndokubasa kwavo. Baba Isabe, muchiri kuyeuka pamakataura nyaya iyi pane vateereri vakashedzera kuti chinonzi chadzunda. Yes. Tikati zvadhakwa izvi. Zvarisei mune zvazvaita? Aiwa zvadhakwa. Mukomana uyo wekubhindura muroi chaiye ane shave chairo ndinonzi my D ndiri kunoko kuwaterfalls 13 minutes past 11 iseko kuwaterfalls ikoko my D. Sudzurai Baba Isabe. Kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba wamungasei koterenzi teri bobo vanomuti baba degeni vanomuchidza kuti health inspector kana kuti iye akabada chimuti kwanza ndichisiye wamukaseiko vakuda kuenda grade yepamberi kubva paECDB. Vari kunzi ivo mune mafomu amunoda kutenga pano pachikoro ekuti muchitanga kuapply kuti mutsvagire vana venyu nzvimbo yekuti pane next grade. Ende kana waapply fomu iroro ndo panobuda zvakare kuti chikoro nzvimbo waiwana here. Vari kuti vana vedu vari kutorwa sekunonzi vana vari kutanga kusvika pachikoro ichi. ECDB haireveri kuti mwana atanga kudzidza pachikoro ichi. Right. Zvakafanana nemwana asati atanga kudzidza pachikoro kuti achiuya zvakare kana kuti grade 1 ari kutanga imwe gogogoi zvakare yekutanga asi akambodzidza pachikoro ichi. So vari kubvunza kuti mutemo unoti iwo mwana kana achibva mune imwe grade achienda mune imwe grade anobvisa imwe mari here yakafanana negogogoi kana kutopiwa fomu rokutoapply zvakare kutsvaga imwe nzvimbo. Right. Vabereki vakabhadhariswa mari. Vanoti vabereki vakabhadhariswa mari nokona kuti ayo $70. Pa $70 mari yakanyorwa pa receipt yechikoro $33. Right. $37 yakanyorwa pane imwe receipt isina zita. Isina chakanyorwa pasi. Ndazvinzwa. So vari kunyunyuta kuti patiri kuendesa pa next grade tiri kunotanga zvakare chimwe chikoro chitsva kutsvakira vana nzvimbo. Asi chikoro chimwe chete, hedimasa vari vamwe chete, maticha ariwo mamwe chete. Saka toita sei kuti mwana kana achibva mugrade 1 anonzi ari kugogogwe kutsvaga nzvimbo, achienda mugrade 2 ari kutsvaga nzvimbo zvakare chikoro chimwe chete. Tinotenda. 0713-938-538 0713-938-538. KB naBhozho, nyaya dzemuzvikoro ngatichisiyane nadzo nekuti kubva gore ramakatanga kuBhozhongora kusvika nhasi right 23 October 2023 hapana kana chikoro chakambosungwa pakaiswa zake Zimbabwe Anti-Corruption Commission yatokwana 3 years hapana kana kunzwa kuti yasunga vashandi vemuzvikoro. Saka vanhu tinogona kuramba tichichema nezvinhu zviri pamutemo zvakabvumirwa kuvashandi vehurumende apa zviri kuitika kumadepartments erehurumende chete sei kumaprivate hakuna zvakadaro sei. Ichokwadi KB Cuts hadzi inodaidzwa ichinzi Queen ndimhurisira ukashekimeni Matono Samuel Gwaya Esther Kanengoni
chaona makwerere Elias Giriva Enes Manyoso Mudhara chati bweke tinashe Gotora Bhozhongora neweka nyemba ndinonzi tichaona kambuwa pahaka game park Cleveland Demo ndiri kuno kumasasa ndiri kukumbira kagari veku Epwethe. Alright, chakanakira ndechekuti isusu atinete kusvikira tagadzirisa zvinhu anditika even kana munamato ukarega kudairwa nhasi ndikataura namwari wangu kuti ndiri kuda mari yakawanda motikari imba zvorega kudairwa nhasi handineti kunamata asati zvauya ndakapirira. Epwethe mabvuku torai nhamba dzaschools inspector. Epwethe mabvuku torai nhamba dzaschools inspector anonzi nyika nepia anobatika pa 0772 974 273 0772 974 273 0772 974 273 ndiye schools inspector nyika nepia we Epwethe mabvuku. Munomubata moti pane nyaya yedu right yataendesa ku National FM tikapiwa namba dzenyu nakanyemba pa National FM. Idzi namba idzi right makosi atakapiwa ne Ministry of Primary and Secondary Education kuitira kuti vese vane nhuna vanofonera vanhu ivavo voita investigations vofambira nyaya idzodzo zvinenge zvaonekwa then zvosvitswa kuvakuru vakuru. Ifoneraika nepia nyika pa 0772 974 273 right anokubatsirai baba Isabel. Regai katimbotengesa nevasawira vedu ve Unifort ndiri kuona kavakachibata chemuti vari kuti kune vese vakavaka vasina kupedza